kumashopu kune marara. Saka umashopu vanorasira ipapo. Unonga huri ufu wakasara wangu sara muhafu ye 10 kg. Zvingava zvimafuta ndoita zvekutomimina pai mu 2 liters. Ndikasvika ndononga ndomimina ndichimimina svika ndaona kuti nhasi namangwana ndobika. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara, chando nenzara. Makadi vatariri vepaHasha TV. Nhasi ndina gogo wandinawo panapa vandasangana nawo ndigone kukurukura nawo paoutreach program yatinokupai paHasha TV. Gogo makasimba here? Takasimba uye makasimba here? Handiti wakanziko upenyu? Upenyu ndihwa muri kungoona zvo. Aiwa zvinokudzwa. Mungasunungukire kutsanangurira vatariri vedu vakatarisa pane dzinonguva kuti ndigogwane vatinawo zvekare kuno kwatiri ndekupi? Ndigogo Manhivi, ndigogo Vatindo. Alright. Ari kupi Tindo wacho? Tindo uri kuchikoro. Alright. Uchasvika manje. Alright. Gogo muchitiona tasvika kudai so tauya tigone kukurukura nemi tichisanganidza vana veZimbabwe, mhuri yeZimbabwe vachionawo mararamiro amuri kuita. Tigone kubatsirana panenge pakaita pakaresveka. Saka taikumbira makasununguka kuti muzosvike kuzoita basa rerecycling ramakuita muchirarama mararamiro aya. Zvakafamba sei? Takabva tiri kuMbare. Ndiko kwetantiri. Ndiko kwaitawo vabereki vedu. Ndokwaigara. Uchizogara mumaflats imomuya. Vazobva ipapo ndokungofamba mumadhambu vachichitoita basa rekunonga zvigubhu zvese neskrepa zvese vainonga vachichingotengesa. Saka ndiko kutadzawo kuzobhadhara mumaflats. Ndokutoenda mumadhambu kwakutogara vabereki veda. Ndokuzobvamo ndokutozokurawo isu. Ndokuchingofamba mumadhambu tichifamba mumadhambu tichingoinda svikara tazosvikira kuno kuWarren Park. Vabereki vedu vanga vatofa. Tandisisi tori navabereki. Mungagone here kurangarira kuti makore apa pamakore amakauya muWarren Park dumping area? Makore chandichazivi nekuti handichazivi. Papo wangu kuti ndingachayeuka handichayeuki. Nekuti ndakatouya muWarren Park nemurume wangu tikatogara imomo tikabereka vana vedu vakatopararirawo. Izvozvi handina kuti vakafa. Vapenyu asi vatoriwo kumadhambu. Vana mune vangani? Vana 8. Mukuru ane makore mangani? Mukuru une 40. 40 years. Kureva kuti atone mhuri yake atokura. Kwaari kwacho wati ane mhuri yakewo. Asi ari muno muHarare here kana kuti? Ari muno muHarare. Tichishayiwa kuti tigarewo pakanaka. Kuwanawo imba yangu inonzi ndiyo iyi. Indogarawo ipapo. Ndichichingotsvagawo zvekurya ndichichitangirawo recycle ndingoriwo pamba pangu. Musi wendinozororawo ndinonga ndichiziva kuti ndiri apa. Izvo zvinomusango imomuno kana nechekurya hatina. Kuita chekunonga. Izvo zvitinokona kuwirira kugara pano pamwe nevana nekushayiwa kuti tinoungana papi. Saka dambudziko iguru kwatiri iroro. Kana nechekupfeka hatina tinotoita dzekunonga idzi. Saka idambudziko rakatotivinga patiri. Taitogara mukati umu. Ndome taigara. Ndokusvikawo kanzuro yazotengesawo yabudawo tikangosara tirimo. Takazonzi patengwa nemuseum. Saka takarangarira kuti toenda kupi hatina nekwekuenda. Ndopatakazoya pano. Tatozirwa futi zvekudzingwa.
asi takarangarira kuti vangatidzinga taita sei avo matombo vanga vari mukati umu havana kuvadzinga vakatoenda yapo. Vana chiyangwa vakadzinga vari zasuku vakatopuhwa panzvimbo kana veBrumen Bait machaina apo akatopuhwa panzvimbo pavari kutoshandira izvezvi. Asi isu takangonzi saka zvinhu zvinongotishungurudza mukati mehana yedu kuti nekuti isu hatina mari, isu hatina kana chedu chekuita, hatina. Zvishuwiro zvamunoti mukaitirwa ndanzwa muchitaura muchiti munodawo pekugara. Makamboendewo here kana kuti kumboedza kukurukura nevakuru vekanzuru kusvitsawo chichemo chenyu kuti chingatambirwe sei? Takaenda vakati garai tichauya, takatoenda nyangwe petakabuda imomo mukati takatoenda, nyangwe tisati tatobudamo tichigara taitoendavo, asi ruzivo hedu ndorwari tisina. Taitoenda kuti tikanzwa kuti pari kubuda mastendi toenda, tosvika toshaiwa. Tikanzwa kuti kwakati kuri kunzi uyai vanhu muungane, taenda. Saka zvinhu zvaingodi zvaingokona kusvikaona nhasi. Chikumbiro chamunacho nekuti vanenge vakatarisa pachivhitivhiti, chikumbiro chenyu chiri pamwoyo penyu ndechipi? Chikumbiro ndechekungoda pakanaka kuti dai vatipawo imba, vakangondipawo pastendi yangu nemabhaya edu anotipawo kuti tiwane mari achiuyawo panguva iyo ino. Mukati mabhaya gogo vanhu havagone kuziva kuti nekuti havagare kuno, mungagonere kuvatsanangura makambani, toti makambani anotenga basa ratinoshanda kunoti skrepa idzo simbi kwakuyaiwa zvigubhu zvese zvamunoona mabhaketa asi kuye kuzotunga. Ini chekutakurisa handina, ndinongogara kudai. Pakudya nepakurarama, zvikafu zvamunodya muchiti mamuka kubva kuseni kana toona zvinezvi zuva radoka tatinonokei kusvika panapa, munochiwana kupi chikafu chamunobika kana kuti chamunodya? Tinomuka makuseni toenda kunoraswa mararawo, chendasangana nacho ndicho chandinotora ndouya nacho pano. Chinenge chauya nguva iyi chikafu chacho? Hatitozivi kuti chauya nguva iyi, isu tinongosvikira chiri chatowapo totononga. Mungagonere kutsanangura vatariri vedu kuti chinenge chiri pai, nekuti vamwe havagonesi vanotofungidzira pamwe mapaketi eshuga kana kuti mapaketi eraisi. Chikafu chakabikwa here? Chinova chisina kubikwa, unonga huri ufu hwakasara hwangosara muhafu ye10 kg. Zvingava zvimafuta ndoita zvekutomimina pai mu2 liters. Ndikasvika ndononga ndomimina ndichimimina svika ndaona kuti nhasi namangwana ndobika, ndoisa musaga rangu mubhero rangu ndotakura ndouya nazvo ndotsveta. Ndingagona kuwana maepo, rimwe rinonga rakaora padivi, rimwe rinonga risinawo. Ndogona kusangana iwo amazhanjani ndononga, mamwe anonga akaibvisawo mamwe asina, ndoisawo musaga ndouya ndoyamurika. Saka zvinhu zvimwe muchizvinonga ndanzwa muchiti dumping area yakavharwa mukati pakaiswa pakafenzwa apa kapa. Mari racho munomawana kupi? Marara kumashopu kune marara, saka wamashopu anorasira ipapo. Toenda zvekuWarren Park uku 1 pane marara anorashirwa ipapo, saka ndio patinowana zve. Hamutyi here kuti zvinhu izvi zvinogona kunge zvasanganiswa kana nemishonga yekuti pamwe kune mabhodhoro emishonga kana ingava yemakonzo kana hapana pakamboitika dambudziko iroro rekuti kune vamwe vanozorwara kana nemudumbu? Hapana, patorina kana uchitorwara iwe wakangogara uchirwara nyama dzako. Mwanangu hauzivi kuti zvinondirwadza kuswera ndakasenga saga, ndisakatosenga saga handina chimiro chakanaka. Ndisakaswera ndichiti regai ndiinde kumarara akaraswa pakati pai panorashwa pai, handina chekuita, handina upenyu hwakanaka. Mundizo upenyu hwakanaka ndehwekuti chisaga changu chiri apo, zvimufushwa zvangu zviri apo,
Saka nguva yekubika yakwana ndakutonokorawo ndakubika zvidori zvangu zviri apo pane kunonga zvasara zvadai upenyu hwakanaka here unonga usina kumbotinakira hatina chakambotinakira mashoko amunoda kusiyirawo mhuri yeZimbabwe kune vamwe vanenge vakatarisa pano paHasha TV vana vaMwari vane moyo une rudo tiripo paoutreach program ndeapi gogo ndinoda kuvasiyira ndeyekuti ngavanamate Mwari Ishe wakanaka nekuti ndiye unototichengeta zvemunoona tichigara kudai hausi ungwari hwedu ndiye Mwari chero izvozvo zvemunoti vanofa nekuti vanonga izvo havazivi kuti wakarasha ndiani asi iye Mwari unoziva isu hatizivi saka ndiye wetinongoti dai zvagona ngatinamate kana unoda hake iwawo makambani ndio mabasa ako mazuva ano vana havo vachiri vadiki ndio zvaakutopawo mari ndio zvindingavasiyira hangu saka munoenda kuchechi ndinoenda tinotoendawo kuchechi mungamboyambire kana kambo kenyasha kuti chivhara zvedu kuna vazukuru venyu vakatarisa vo dzendinongowanza kuimba ndisi kwamugoti vari kuvamo vanopinda kwamo kunga vatariri vedu vakatarisa kumbonzwa ugogo vachitimbira vane moyo nerudo vanoda kutambanudzawo maoko vachitambanudza tichivhara programu yedu basika ndimbi zvangu Baba ndiri mwana wako kana ndakataza ini ndinochema mberi kwako Baba ndiregere Baba ndomutevera Jesu ndomutevera iye mambo wedu aiwa mawanzwa gogo muradza kuti munoimba kune vatariri vangu vakatarisa paoutreach program yatinokupai paHasha TV ngatirambei tichitambanudza maoko tichibatsira vanotambudzika tichibatsira shirikadzi nenherera anokuonekai ndini wenyu Alphonse Manyara ndichitenda munin'ina wangu ari kuseri kwemushina kuda kwaShe Mavodzwa tichiti musare zvakanaka. It's a bye bye.